changamire nedare nemakurukota. Pano pane nhau yaamai vanonzi Tadiwa Makoi vachimhangarira Felisa Chipungumberi. Remuri kuti Felisa uya pamberi pachangamire Bushu utsanangure nhau yako yekuti uri kundiparadzira imba yangu uye kundituka uchindinanga uhure. Felisa uya pamberi pachangamire Bushu utsanangure nhau yako yekuti uri kundiparadzira imba yangu uye kundituka uchindinanga uhure. Nhau iyo changamire makumbo. Amai, dare rinokupai nguva mopatsanura nhau yenyu yenyatsobatika. Taurai tidzi. Chakaitika ndechekuti kwedu kune machaina saka tinonopinda muzvigomba tichibhadhara magadhi kamuka useniseni vataenda vachikwanisa kuona magadhi Vatana manje unogara pasera unozodzoka kushando wakaitwa nezuro machena akazviona takabva taenda pasera tasvika vakagara tagara tagara avo vakazouyawo zvino zvavakawirirana nemagadhi vakabva vasvika vachipinda mugomba susu ndobva tadzokera ata magadhi tadzoka zvikanzi imbomirai mune vanhu takati asika isusu ndisitatanga kuita Zvakanzi aizvozvo zvina basa vatimboendesei ndomirai kana kuti tomboendai kumba pane munhu anga ndinaye sikana anga ndinaye ndiye akatanga kupikisana nemagade zvikanzi hazviite munhu isada kurarama kana zvakadaro ini ndakunotora machaina auye atidzingidze tese nini andikagara ndakanyarara zvane magadhi aendai akabva itonga ari kufamba kuti aende kushedza machaina Gadhi akabva ashedzera vanga varimo zvikanzi vakabuda. Ava vakabuda musikana yachipopota. Vatangopopotedzana nemusikana uyo. Zvakanzi naGadhi ai mamai makagara. Kotsurai kavabiyenyu. Ini ndakabva ndapindura ndikati ah handikwanise kuvatsura no kana unoita chanyara. Zvikanzi ava ibvai uko imi. Murimbo. Ndakati amema handisi kutaura nemi vandikupindura gadhi. Chandikwanise kuvatsura mukuru kana vanenge vachanyarara. Amema vakaenderera mberi nekututa. Chandakagona kuvadzosera pavakati ibvai uko imi ndikati kana nemi ibvai. Zvakanzi ndosaka muchichinjana chikomba wanimi minamwe nemi. Munotozara edzi dzinza rese. Ndonyaya ndakambomira. Maita henyu. Ambuya, nhau iyo tipei tinzwe. Inini pandakabuda mugomba amai avaitaura vakagara pasi vaitaura mashoko avaita avaitaura vachiti zvedu vanhu vangaite basa rekubva kumba kuya kunokuzohurira kuti vapinde mugomba inini ndo pandakazodaira changamire nemumwe vavo wacho ainditukirira iye ndikati imi zvamurikutaura muri kuzviona kupi Inini ndatobhadhara chii? Ndatobhadhara mari yangu kuti ndipinde pai ndipinde mugomba zvikanzi sei imimi mazotanga kupinda pai mugomba imomo isusu tisu tatanga tikarambidzwa ndikati azvizvini handizvi bosi ndasvika panapa pasina chii pasina vanhu maifanira kungopesana nani nagadhi wenyu izvozvi zvona imimi makutuka isusu tasvika pakupa mari yedu yatabhadhara pasina chatidzosera muitiro haino saka ndo patikatanga kutuka nachangamire tichichinjana chi mashoko munongozva kana vanhu vakuzochinjana mashoko anozowanda mashoko acho anozowanda achizotaura mai ava pane kaida kuti munatsopatsanura kuti dare rinyatsonzwisisa kuti vaituka ndovava here vozi ava tanhu vaitaura kuti kana kubanza zvavataura but izvo handina tukana nezvo handiti imimi maituka nemusikana wakanga vaina vaituka vese ivo vanga vane chikwata chavo chavakanga vainacho mama ininiwo ndine chikwata changu chandandinacho Ndabva muchiti vaichinjana mashoko. Pakuchinjana mashoko paya pana arwadziwa ndobva atsvaga kuti angabatsirike kupi kuti ndinzwikwe kuti ndozvandakaita kuti kunyarara kwenyu kwira dare kwenyu vakabva maziva kuti zvangu zviri chii zvino nhasi amai akakwira dare kuti vabatsirwe kana kuti dare rinzwe kuti a ndozvandakaitwa saka nhasi isusu dare rinotarisa amai avo kuti vakarwadziwa imi hamuna kukwira dare nokuti zvenyu zvakaita zvamaitawo inini nyaya yekuti ndakatorwadziwawo. Boss vaitotaurwa mashoko asi nyaya yekuti ini ndakanga ndisina mari yekukwira chii nemama yekukwira dare saka ndakangoramba ndakanyarara ndakadimba kwandiri. Nhasi amai ava ndivo vari kutambirwa nedare. Vatambira amai ava kuti aiwa vakanyadziswa munzvimbo mune vanhu. Uye amai manzwa here kuclaim kutaura kwayaita uku? Hanzi amai ava makuparadza musha wavo nemhaka yekuti makadudza mazwi ekuti kuchinja nachikomba naamwene zvichidura kuti kumba kwavo hakuchisina rugare ava nomurume wavo nokuti murume wavo anga asingazive kuti amai ava vane chikomba chavanacho chavanochinjana naamwene asi zvaburitswa nani neni saka vavo nhasi uno vauya vakukwirirai dare imi dudzai kuti mazwi amaitaura yechikomba kuti ava vane chikomba chavanochinjana naamwene ndo mazwi anoda kunzwa kwamuri Mirai amai, kana muchitaura kuti ndakabata mazwi handitika pane pamauda kumonyorodza amai pavapedza kutsanangura handika vanzwa muchiti imimi panguva yekutuitsvaga handika unozotaura mamwe mazwi akawanda wanda muchasenge muri kubvumirana naamai vapi ndomanzwira andaita izvi zvakataurika kuti zvakataurika zvakataurika zvakawanda wanda zvakawanda wanda kuti ndezvipi pamusoro pemakurukota akazimonera ndiri kuita zvechokwadi sekutaura kwaita dare tikaramba tichisvina iyoyi ndoziva kuti inozogona kunyasura kana kuti kuparadza kana kuti kutsembura dzimba mbiri nhatu nyaya ingori kwamai kutaura nemakurukota ndiyo iyeyo kuti mabvuma kare unoti munhu wedze kuti kuchinjana mashoko hatitaurwa nemashoko yakanaka rinotaurwa muchitaura mashoko yakanyangara saka imi matenda kare kuti makachinjana mashoko nokuti kuchinjana mashoko kwamaitotaura vakataura kubijana imi maitotsvaga waiteta kuti ivo vadzimbiwe Zvoreva kuti maiti kutaura inodzimba modhani yavataura ivo. Saka nyaya yenyu padare rino nekutaura kwaita makurukota ndaona sekunge kuti ndo kutotenda kwomukuru kuti mabvuma. Gurukota riri kuno kundobva rati kana imi makadzimbiwa vati muchidzimbiwawo dare rino harimiri kutonga kuti azopera nhasi. Munozouya futi muchiti uyu apa kuchinjana mashoko pai toramba tichiyananisa. Zvanhasi ngaiende kuna Changamire kuti amai ava zvavakataura Changamire kuti kudii. Right, maita basi. Ndambotaura pakutanga kuti dare ramambo riri kupa kubatanidza nekuyananisa. Zvakanaka chaizvo kuti imi mese maenda kugomba ivo maenda kutsvaga kushava. Zvinoita kuti imi mhuri yenyu irarame, mhuri irarame. Asi zvinoda kuti muyanane muchipanana nguva musingachinjane mashoko anozvisvika kwekuti pakutaurwa neyehure kuti ndosaka muzochinjana chezvazotaura kuti tozopedzisira nyaya panapa dzazobuda hobho kuti amuzozvigona dzakuzorema pano mazvizvo sadei tarisira kuti kana muri vavatsidzana muri vavatsidzana here ipapo Andiri kuona manje muri vavatsidzana sasa chigarisana tisingatarisire zvinhu zvakaita saizvozvo titi kana vanhu muchigarisana muvillage muri pamwe chete batanai muchitoudzana zvekuti kagomba kwacho nhasi asikana imboenda usvondo rino panhasiwo tichizoendawo makabatana muchiita zvamunoita pamwe chete ndizvo zvakanaka kuita kana vanhu muri muraini mumwe chete mopesana zvoreva nhasi kana vanzi varwara kana pane dambudziko raitika pane vavo hamugoni kuribatsira nekuti mune makabhesana nekuda kwenyaya yekugomba ikoko Zvekuti vanhu vanotadzirana, vanhu vanodii, asi munofanira kuyanana. Asi ndaona hangu hamuna kumborebesa matauro, ndakazodzorera mamwe mashoko. Zvareva kuti mudzoremo makatukawo zvaizoita kuti nhasi amai vacho kusvika pakukwirira. Amai, sechigarisano handina zvakawanda zvandiri kuda kuti chii chamuri kuda kuti ava ndavakwirira dare zvakandidzimba. Chii chamuri kuda kuti amai vakuitirei apa? Ndozvandambotaura sesigarisano zvakakosha izvozvo. Handada kukudzidzisa chete kuti zvamakaita uku handida kuzvifarira. Ndinoda chete mari yangu yedare zvobva zvapera tochigarisana zvakanaka. Ndaifungira kuti zvazvakanaka izvozvo. Makakwanisa kutsvaga mari iyoyo yedare yavakurisa movadzorera pasina zvimwe zvatichawedzera zvedare muchinogarisana zvakanaka munoti kudii? Mari iyoyo inouya rini mari iyoyo? Tokupai mazuva mangani kuti mutsvage mari iyoyo tichigarisana moregera. After 2 weeks hakusviki kure inouya mari iyoyo. Chienda yangu kungoti Amai nhingi ndiregerereiwo kutadzira kwandakaita asi ndiregerereiwo. Ndakatipamhidzana sevanhu vagarisana sechigarisana. Ndiregererei. Ndisazoramba ndichidhonzana kuno zvandaita kudai. Saka ibvai mavaregerera nemwoyo. Kwete kuti makazobvunzwa kuti mari kuti ndabvisa hangu mari makoma muchara mashoko akati mai musina kuregerera. After 2 weeks mari iyoyo ichaiswa kuno, unogona kufonerwa munhu namba dzenyu apo mozokuona kuti yakutore mari yenyu. Sunday mujambo. Ndakakuya paine dare pano, mumwe yakashandiswa mari yenyu. Ana.